project yematoki. Apple, amurikona muapple tweeds tiri kuno kuchipinge maapple tinotorwawo maapple kuno tinodyawo maapple tinotodyawo maapple tiri kuno. Right, toya kuseri uko kwamuri kuona uko kujezi, tiri kudhuze nekujezi uko. Regai ndizume uko ndiko kufactory kwacho kwamuri kuona ikoko. Tiri kudhuze nekujezi kuno, tiri kudhuze nekujezi neproject yangu yemakarakuni kana kuti matoki. Kujezi kwamuri kuona tiri kuno kumusha kuchipinge, tiri kuno kwamuri kuona kujezi.